Steven, inini tori Steven ndibe wa. Wow, taura tinzwa famza ze. Zoti pane application yemfoni inonzi. Yo tarisa kamera. Inonzi WhatsApp iko. Yo bisa ro wa kutarisa kuno. Application inonzi WhatsApp iko kishi. Ndashandisa mukoma. Waishandisa se. Inotaura message kufoni kwangu. Inodzuka kana mchinge matenga neiko kishi chaicha. Unengwaita se. Nenda tonyora zita racho nazvo notonyora zvese. Unongwabvunza kuti zvoni Ecocash yacho nomburisa ndani. Ndoona bvunza nosabvunza nonongo type out *1 ndoitonge ndotenga ndona zita racho. Wobva watype. Ndanda type. Then inobva yadzosa message kana yachinga asina phone anongoona message yacho nairi zvairi. Ita toni phone yako. Uyala kuroha futhi mfana. Mira taure nyati. Ayo uyakabva yachapinda uko. Yo satiswe chipapa. Wese. Ndozi yongo itsigira nyadzo. Abatotaura chokwadi. Aiwa, kocha utasamboda chinogara kwakati. Tadai ana kubvunza kana yesu aiwa kana Yesu aiwa ya ma messages yacho ndongokupa ya ndonomapaste ukwanise kutype zvanizvo. Kopa toni ita toni. Tore makafsa anda kupeleka. Kopa toni makopera. Yenyu inenge iri kana iri *151 ngokupa idinoenda kwa application yangu. Ndanda no paste go. Demanda gadzisa zita uti. C4 wakuedita. C4 kumuka. Then bana gadzisa date nas date ndi 20. Nas date ndi 16. Gadzisa 04 na 16. Then after time India. Time ndi 10 past J. Simomira mchana 2 seconds. Kana chipapa takapuza. Tashizwa kumangwa matroba iwanwa kumangwa. Mira akamopeza. Mira. Kandi waswe babo bwaita si. Ana inobya tumira kwandiri se text message. Mfana anasungirwa. Wobva warati. Mfana yina the fraud aiwa. This is a fraud. You know the fraud, serious fraud. Saka yombana yo. Saka mudhara ko. Kanga yembana. Yembana. Kaka kechingano chizvita. Muno mushop muno mudege kutanga. Ndati kaka kechingano chizvita. Wakazvita wamwe. Ndakambozvita nerimwe bhawa ine chino. Ayo unoshita. Taura chokwadi. Ina phone iphone ika. Ndisakuziva kuti mbano wangu apiwa phone ina. Yembana. Muri hapo hapo ni Yembana. Phone yani. Ndapiwa phone. Bantu arachokwadi. Bozi unoziva kuti tokona amira nyati. Mfana ndasikobera. Ndapiwa phone yani. This is serious. Anda atata kuti ndanogara pasime chamunduko. Sando kwati. Kachena unotya kai. Chitochika bana tese bana tide do phone nde chipo wifi. Nanzi ure chino traffic. Saka mtobude banzi. Bana phone. Ngatoita sales kanzi chikoniperekedza chikwantu kuendo boise. Bana tese bana takotofamba naye. Nasi tombozita kuita si arreda sinoda ndatukumbira phone. Mbana ano. Ko yembana. Iyo bana. Finance ndomboziyo tanganaita vapinda chimushopu kemakakanimire chipanzi ndisikana ndaoni kwachipfura ndati wani nguwa yakadii chifamba naye ndopfura vanatu naitoshamisiwa tatanguyavanatombonogara mavuzana ndapanzi ndatombogara vanatombofamba famba ndakati maybe amenochi zvari kuita then ndopandazomona makumurova panatoramba ndakatomira mazonditopamabana paazondishedza ofisha angatonyeperawo kuti mfano chiwe kumaraini kwavo ndiri pandazodasvika pandabvunzwa kuti ava ndiani wako panati ndiblazi yavo noti uyo ati munogara muraini mumwe chete ndizvo anditoda nganyepa pandataura kuti ndichi iblazi yangu
So ndopanda kufungidzira. Wakafunda kusvika papi? Ndi form 6. Form 6